Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa chekuverengwa kwemabhuku. Ndini muverengi Tete Chichi. Ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Kune avo vasati vasubscriber, subscribe tibatsirane tikure tiri pamwe chete. Ndatenda. Pfuma ndeyamaoko chitsauko 6 Kufa kunesu akapedza gore rakazara chairo achiti akabva kumafuro oedza kutsvaga munhu angamupe bakatwa. Mazuva ose aya haaisarega kundoona mai vake nomunun'una wake, kufa hakupere. Sezvo atsenerera asingashayi, Kufakunesu akazowana bakatwa riya kwapera gore rakazara chairo kune imwe harahwa yainzi Handisumbi. Randinaro nderiri muzukuru, bakatwa iri nderepasi chigare. Rakatakura rufu rwavazhinji musi watakapambwa namambo wedu uyu ane undyire hwakakomba. Musha wedu wakasara wangova rota muzukuru uri apa. Iko zvino ndangove hari yofanzirofa. Hapana chandichaita. Muzukuru, chinokura chinokotama. Musoro wegudo chave chinokoro. Chokwadi dai kari kare kangu kutaura kuno michenje yatoguta kare chitunha chashe uyu. Hazvinei hazvo. Chikoni chikoni. Mimba haibvi negosoro muzukuru. Ndiva Handisumbi vakaramba vongoita mutorododo wokutaura. Iro bakatwa rakanzi dzvi muruoko rworudyi. Kufakunesu akatanga ati bu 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 kuombera maoko. Ndokutambira bakatwa riya achitenda achiti, Ndinotenda zvikuru sekuru. Nyadenga ngaave nemi. Inga tiri vamwe sekuru. Redu rimwe. Izvozvi ndiri nhapwa, musha wangu kutaura kuno watove rota chete. Hama dzangu dzakarakatiswa gore rapera irori. Baba vangu vakafa musi uyu. Zvisinei sekuru, Mumedzi wezvitoo akazodzipwa neganda remhuru chairo. Mazuva haanaki ose sekuru. Tichada kuona kunowira tsvimbo nedohwe. Muzukuru, kana wafunga zvetsividzo wotopfavira ngoma usiku hunoenda kure. Isu zvakatibva tatsenga pasi muzvarwa. Vakadaro vachikwiridzira gudza vakati go pedyo nomoto waibvira pasi pasi. Zvamareva zvapinda mumusoro sekuru. Ndichaita sekureva kwenyu. Saka ini handichagarisa sekuru. Ndava kuenda kumba. Mochirara zvakanaka. Akadaro Kufakunesu oenda zvake. Kufakunesu akasvikopinda mugota make chinyararire. Ndokusvikoti pfee bakatwa riya muuswa rwegota rake. Pedzezvo ndokurara. Rava rechimangwana akabva kumafuro akasvikogara padare naVaMabvura. avo vaingunopfuura pfumo ravo. Pfumo renyu rakazonaka sekuru, dai riri rangu hangu ndaizofara. Akadaro Kufakunesu achiyemura pfumo iro VaMabvura vaipfuura. Kugadzirira kuparadza mhandu uku muzukuru. Mhandu yose haifaniri kurarama pane rino pasi. Vakadaro VaMabvura vachidzorera pfumo mumoto kuti ritsvukire. Ndeipi zvemhandu yamuri kureva yandisingazivi? Aizve muzukuru, hauzivisu mhandu yakaparadza musha wako. Chivhima ushe uyu munhu ane hundyire hwakakomba. Kufakunesu akatanga kukuchidzira moto ndokuzoti, Inga vadzimu vaneni, ndanga ndoti vadzimu vandipa gotsi. Ndiyo pfungwa iri kundinetsa mupfungwa mangu siku nesikati, yekuti ndingaparadze sei gonyora iri. Izvozvi ndizvo zvandinonotsa ndichitsvaga bakatwa randaviga mugota mangu. Hauone ka, inga wauya nezano dzvene muzukuru. Ndirondedzere tione yawafunga. Vakadaro VaMabvura vachiti nzeve ngwa satsuro magen'a. Kufakunesu akamboti ityei kuvarondedzera zano rake ndokuzorovera mwoyo kudombo. Akaudza VaMabvura zvose izvo akanga aronga naamai vake nechinhanho chaakanga ava pari zvino. VaMabvura vachinzwa zano rakakora zvakadaro vakazarirwa nomufaro mukuru sokunge mambo akange atofa kare. Nokudaro Kufakunesu akabva aitawo simba nazvo. Kunze kuchangoti tsva, Kufakunesu akabva andoti waranu bakatwa riya muuswa umo akanga ariviga, ndokuriti dzvi muruoko rworudyi. Chiriporipocho hana yake yakabva yati bha kurova. Akatanga kubvunda sorutsanga rwuri mumvura inoerera. Akazvisimbaradza ndokuti bwa panze. Hoyo! Toro oenda kumuzinda waMambo Chivhimaushe. Achisvika, varindi vomuzinda havana kusweromubvunza sezvo vakanga vava kumuziva. Akasvika pamba pamai vake ndokuti, Gogogoi amai. Pindai henyu shava, kuzononoka nhasi zvamboita sei nhai mhukahuru? NdiVaChinhamo vakabvunza vachirovanisa zvitsiga muchoto kuti moto unyatsobvira. Ndadya manonoko ndichimbokurukura naVaMabvura. Tiri mutsimba rimwe nemukuru uyu. Akavenga mambo sekunze kwomusha chaiko. Akadaro Kufakunesu achigara pasi. Agara vakabvunzana upenyu zvakanaka. Kufakunesu ndokuzopinza mudariro nyaya yakanga yamusimudza. Kufakunesu akati waranu bakatwa raiva naro kubva muhomwe yaro ndokuti, Amai, zvandakarotswa nababa zvoda kutanga zvino. Ikozvino meso angu atsvuka ropa. Handichada zvokutamba. Zvikakona tinoedza zvimwe. Kana nemiwo amai mukaita zvokutamba munofa meno ari pachena. Kufakunesu akambotura mafemo ndokuzoenderera mberi oti, Zvandakareva zviye zvoda kuitika zvino saka tisingade kudya nguva oyi tambirai bakatwa iri. Nokutya kukuru, VaChinhamo vakati bvutu bakatwa riya mumaoko aKufakunesu. Ndiye pfekete pasi pechitsamiro chavo chinyararire. Pedzezvo, VaChinhamo vakati, Chauya chauya mwanangu Shava, gudo rakakwira mawere kwasviba. Kana kuri kufa kwangu ini ngandife nditevere murume wangu. Asi ndinenge ndatombomuereka naro. Inga zvakanzi atanda nondo haatyi makan'a kureba. Saka Shava ndichazama kutakura mutoro wamanditurira. Zvinotozozivikanwa chete nevakatungamira kuti jeche riri muvhu riri kuchema. Icho ichokwadi amai. Saka ini ndava kudzoka ndimire sezvo nguva yaendedzeka. Pari zvino mambo angadaro ave kuuya kuzorovesa tsaya pasi. Angazotinzwa tichimuyanga sezvo zvakanzi kureva mambo reva wakakwira chikomo. Aiwa zvakanakai Mhukahuru, mochienda zvenyu timbozorodza pfungwa. Chisarai henyu amai murare zvakanaka naKufa hakupere uyo. Akadaro Kufakunesu ooneka mai vake. Kufakunesu achangoti endei, mambo akabva ati pfacha pamba paya oda kurara. Apa zvino ndipo pakarwa midzimu imire zvechokwadi. Vachimuona VaChinhamo hana yavo yakabva yati bha kurova kamwe ndiye nhonhonho pakare. Vakatanga kuyanzva murume wavo nokutya kuti zvimwe anganyumwe. Ko, maswera sei vahombarume? Vakadaro VaChinhamo vachimwekukira nakamufaro kenhema. Haiwa ini ndaswera, ruva remoyo wangu. Kana iwe waswerawo, donhodzi remoyo wangu, munyaradzi weanochema. Akadaro mambo achinyemwerera ari munyasi maVaChinhamo. Ini ndaswera murume wangu, Herinoi sadza mumbotova nzara. Asi usavi hwacho ndihwo husina kunyatsoibva nokuti hwagadzikwa nguva yaenda. NdiVaChinhamo vakadaro vachigadzikira kudya pamberi pamambo. Mambo akatambira kudya kuya ndokudya iro ziso riri kuruva rwomwoyo VaChinhamo. Apedza kudya vakarara zvavo zvitsvene. Kufakunesu zvaakabva kuna amai vake akasvikopinda mugota make ndiye pfee mugudza ndiye pfavava arimo. Haana kurara achifunga kuti riwa rake riri kuzobata mbeva here kana kuti kwete. Ko kana rikakona chii chaizoitika? Pfungwa idzi dzakamutemesa musoro zvikuru. Kuzoti zvino pava pakati pousiku, iko kunze kwachiti mwiroo, mazizi namapere zviri izvo chete zvaikanganisa runyararo urwu, iko kamhepo kachikunguru kachifefedza zvinyoro-nyoro, VaChinhamo vakati kwanyanu kumuka chinyararire ndokuti bakatwa ravo vhovhono pasi pechitsamiro chavo. Hana yavo yakatangazve kurova nesimba sokunge muchipfuva mavo mairidzwa dzechinungu. Havana kuziva kuti kunze kwava kuchena here kana kuti kwete. Nokudaro vakanyahwaira vachienda kusasa kundotarisa panze. Vakaona kwakati ndoo kusvipa nerima. Vakadzoka zvinyoro-nyoro ndokusvikoti pfuru gwada kumusoro kwaShe Chivhimaushe. VaChinhamo vakatanga vati nechemumwoyo, Nhasi pako pakuperera. Rawakadya ndirero. Zino rinonyemwerera warakavenga. Saka hunyanzvi hwako hwaguma. Nhasi hamba yasangana neune shanu. Pedzezvo VaChinhamo vakati hwetu! bakatwa mudenga. Nhai, ndiwe iwe? Ndaiti ndine mukadzi nyambisirwa ndine rovambira. Wanga watoti tsvatu waro nhai? Nhasi wadzva. Midzimu yekwenyu yakufuratirai. Yadimbura mbereko. Nhasi pako pakuperera. Akadaro mambo azarirwa nehasha, iro bakatwa rachinzi dzvi muruoko. VaChinhamo vachizviti bamama, vakatanga kubvunda somunhu ane nhetemwa. Dikita rakatanga kuti morokoto morokoto nomuviri wose somunhu apinzwa mumvura. Meso amambo akange openya murima seeshumba. Nokutya kukuru, VaChinhamo vakaita semunhu ane chidzimira. Kuzoti pava paya vakazokwanisa kuti, Di, ndi, ndiregererewo murume wangu. Ha, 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 hapana cha, cha, cha ndanga ndichiziva. Ndanga ndichi, ndichirota chokwadi. Ha, Havana kupedza zvavaida kutaura vaigarwa ino yematsenganzungu vakabva vati tiba nayo pasi ndiye mututu pfaa. Nyarara ndingabva ndakudzika naro bakatwa iri usati wataura nhuna dzako. Unototi ndanga ndichibhodhoro bhodhoro. Ndizvo zvinoita munhu anorota izvozvi. Anomuka ombopeka peka. Munhu anorota anofana aviga bakatwa kuchitsamiro. Unonyepa. Dai uri mumwe wochitaura zviri kumwoyo kwako ndisati ndakupurura ikozvino. Ini ndinonzi Chivhimaushe, handina tsitsi nenyoka yomunhu. Ndimambo akadaro orodza bakatwa riya papfihwa saida kuuraya hwai. Usati wa, wandiuraya ndinokukumbira kuti usauraye mwana wangu. Unomupa kuna kufa kunesu anogara kwaVaMabvura ndiye achamuchengeta. Iwewo woziva kuti anogara achiuraya vamwe namapakatwa achafawo nebakatwa. Saka ini ha. VaChinhamo havana kupedzisa muromo uyu vakabva vanzi ga nechepamusoro nebakatwa riya ndiye ropa tsaa. VaChinhamo ndiye pasi dhi. Vakangogumisa nokuti. Yowe kani baba iwe inga ndafa. Ipapo vakabva vati pfaru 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 ndiye tasa papata vakadaro ndiye chisarai. Chindumurwa chiya Kufa hakupere. Chakabva chati vharavhashu kumuka. Ndiye mhere povo kuchema. Kana naiyewo mambo zvakamurwadza moyo wake zvikuru. Zvekuti akakungura kuti dai asina kuuraya VaChinhamo. Asika yadeuka yadeuka. Mvura yeguchu haidyorerwi. Chivhimaushe akati piku mwana uya ndiye panze bwa hoyo toro oenda kundorara kumba yomukadzi wake mukuru. Akaenda achisvusvurudza mwana. Mwana akanyarara sezvo aiva murima roupwere. Rava rechimangwana mangwanani, Kufakunesu akati kwara kwashu kumuka. Akatanga kudedera seharahwa ine nhetemwa. Akati kanhama pauriri, iwo meso akati udyu. Akatanga kupeka-peka sepane chaakanga anzwa. Akazvibvunza mibvunzo yaiva isina anopindura. Chava chiizve ichi? Kurota here kana kuti kwete? Chokwadi, aya mashura chete. Mukati amai vapenyu ikoko. Ipapo Kufakunesu akabva ati rukutu nazvo. Chijaya ichi chakange charota zviroto zvaityisa zvikuru. Chakange charota vanhu vazhinji vaiva vachichema vakabata makotsi. Vaiva vakaita rundaza vachifamba. Nechemberi kwaiva navarume vaiva namaparo vaiva vakatakura banda. Vanhu ava vaiva vakananga kugomo guru. Vachisvika mujinga megomo iri, akabva apepuka nokutya kukuru. Ipapo Kufakunesu akabva ati bwa panze. Hoyo Toro oenda kundoona amai vake. Asati ambofamba chinhambwe, akabva ati dhuma nejinda ramambo raimhanya. Achiriona Kufakunesu, hana yake yakabva yati bha kurova. Akabva amubvunza achiti, Ko, Changamire, muri kuenda kupi norungwana-ngwana rwakadai? Ndiri kuenda kunomutsa VaMabvura, pane zvandatumwa namambo. Rakadaro jinda riya richimhanya. Kufakunesu akabva anyanyisa kutya. Nokudaro akaribvunzazve achiti, Ko, kwauyeizve nhai Mhukauru? Jinda iri harina kuzomupindura mubvunzo uyu nokuti rakanga ratova muchivanze chaVaMabvura kare. Richiti vhu paVaMabvura jinda riya, Kufakunesu akabva ati tutururu mushure. Jinda riya rakasvikoti gogogoi Mhukauru. Ee, svika hako muchinda, ko Vakambokosora kosora. Ku, ku, kwauyeizve nhai Mhukauru? Vakabvunza VaMabvura. Zvanzi namambo enda unoudza VaMabvura kuti vakorokodze vanhu vaungane padare. Ndayedza kubvunza chikonzero zvikanzi vanozozvinzwira ipapo nekuzvionera pamhuno sefodya. Saka ndirero randataura Chirombowe. Sezvo vakuru vakati anyumwa bere kurira nderake. Achinzwa izvi Kufakunesu akabva ati tendeu ndiye katsoka ndibereke omhanyira kundoona amai vake. Asati ambosvika nokusvika kwose, ikati yarira hwamanda. Ipapo akabva aita mahwekwe naChangamire. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Eh iwe muchinda kwauri kuti nzeve ngwa uchimhanyira ndekupi? Hausi kunzwa hwamanda kurira? Unoti kudhiriridza kwemvura? Chitodzokera ikozvino uende kudare kuri kumhanyira vamwe. Akadaro mambo uyo aitarira mativi ose erusvingo rwake achida kuona kana vanhu vaitizira kudare. Kufa kunesu akada kuti ati ari kuenda kundomutsa mai vake, akatya. Nokudaro akatanga kuhotomara oenda kudare uko vanhu vose vaienda. Nechinguva chisipi, vanhu vakakotonoka kubva kumativi mana ose erusvingo urwu ndokusvikoti njo padare raShe Chivhimaushe. Vachangoti garei, mambo akabva ati tutururu akatungamidzwa nembira pamwe nehosho. Achisvika padare, vakadzi vakati vaitetsura mhururu inodzivira nzeve. Varume vairova mhanja. Izvi zvakapa mambo manyawi zvokuti akabva atatanyara akananga kuchigaro chake chaiva chakafukidzwa namatehwe embada musi uyu. Mambo Chivhimaushe akasvikoti tende pachigaro sehoromba yebveni. Agara vanhu vapedza chinguva vachiridza mbira pamwe nehosho. Nguva yose iyi yairidzwa mbira, ngoma yaiva hana yaKufakunesu, iyo yaitibuka nokutya kukuru sezvo akanga asina kuona amai vake pagungano iri. Kwapera chinguva, mambo akati kwanyanu kusimuka pachigaro chake, vanhu vose ndokuita sapasina kuti mwiroo. Changamire akapira shoko raakanga akokorodzera vanhu vose. Ndinofunga ichi chingava chishamiso kwamuri mose, kuona ndichikushevedzai pano norunyanhiriri rwakadai. Pane chinhu chikuru chandakushevedzerai. Akambomira kutaura achisuka pahuro negosoro ndokuenderera mberi achiti, Ndakushevedzerai mose pano kuti muzive kuti ndauraya mukadzi wangu uye wandakatanga kusarudza pakati penhapwa dziye dzegore rapera. Mukadzi uyu ndiChinhamo ane mwana uyu ari pano. Mukadzi uyu aida kundibaya nebakatwa iri. Ipapo akabva aratidza bakatwa riya kuvanhu. Achinzwa izvi, Kufakunesu akati ainjereredza mhere yakavhundutsa munhu wose aiva padare apa. Woo amai wee inga amai vangu vandisiya kani vaenda kunyika dzimu isingadzokwi inga ndasara ndega kani ndicharingwa naniko nhai mwari wee ko nhai mwari wee ndatadzeiko Kubva wanditorera baba naamai. Chokwadi Mwari hauona anotambura. Inga nhasi wasiya wandigona. Kubva wandisiya pamhene pakadai. Chokwadi ini ndofira musango. Kufa segonzo risina anoriringa. Yohwee! Mwari wee kani inga ndangove zinya rimwe zai regondo rikatova nani nhai baba iwe nhai amai wee nhai mwari wee inga nhasi wanditemera pakukutu. Musi uyu Kufakunesu akachema zvokuti vanhu vose vakasara vachiti kanhama nazvo. Kana naiyewo mambo akakungura kuti dai asina kuuraya VaChinhamo. Kufakunesu akaumburuka pasi senhoro yabaiwa nepfumo. VaMabvura vakamhanyira kundomubata vakaedza kumunyaradza asi hazvina kubatsira. Mambo akaenderera mberi achiti, Vasati vafa vakasiya vati mwana uyu achachengetwa naKufakunesu. Mukomana ari kuchema uyo. Neniwo zviri kundisiririsa. Asi yadeuka yadeuka, mvura yeguchu haidyorerwi. Vanhu vose havana kuzoteerera zvaireva mambo nokuti vakanga varwadziwa mwoyo nokuchema kwaiita Kufakunesu. Vanhu vose vakadzokera mudzimba dzavo vachizunza misoro nezvakange zvaita mambo. Vamwe vane tsitsi vakatora chitunha chaVaChinhamo ndokundochiviga mugomo raivigwa nhapwa rainzi Makumbira. Vakasvikoiswa mubako guru vakaputirwa mudehwe reshumba. Kufakunesu akaenda akabatwa naVaMabvura sezvo akanga apererwa nesimba pamwe nenjere. Muviri wose wakanga wachiti rukutu. Uyezve akanga asisaoni nemisodzi yakanga yazara mumeso. Uyu wokufa hakupere akatorwa navadzimai vaVaMabvura vadiki avo vaiedza kumunyaradza sezvo aichema zvaisiririsa zvikuru. Vanhu vakadzoka kurinda. VaMabvura naKufakunesu vakasvikogara pasuo regota raKufakunesu apo VaMabvura vainyaradza nyakufirwa. Nyararai henyu Shava, nyararai Mhukahuru. Ndizvo zvinoita denga, rinopa nekubvuta. Vaenda amai vako Mukara, wasara wega. Muzukuru, nechinun'una chako icho hazvinei mukara shava muchizvisimbaradza mukutekedza vane misodzi isingadonhi pasi chinyararai mhuka huru. Zvose izvi hazvina kubvisa vanga rakanga raiswa pamwoyo paKufakunesu kweupenyu hwake hwose. Ndatenda nekuteerera kwenyu.